Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Azhinji kurarama kwatiri kuita tine matambudziko akawanda tiri kusangana nawo, zvikuru sei vazhinji tinenge tisina kugamuchira midzimu yekudzimba kwatinobva, zvichida pamwe nekuda kwechinamato kwatinenge tichiudzwa kunzi midzimu yedu madhimoni, midzimu yedu mweya yetsvina, mweya yemashavi, mweya yakashata. Asi izvi zvichizokonzeresa matambudziko mazhinji mukati mekurarama. Vamwe vanotosvika pakushaya wanano, vamwe vasina chavanobata chinobatika. Asi zvinhu zvese izvi zvichikonzereswa nekuda kwekungoti munhu haana kugamuchira mudzimu wake. Ndinoda kutenda nekuenda mukati meino nzvimbo ino. Fungaposo ngangowaziva through paYouTube. Ndobva mwoyo wangu wangosundwa kuti ndigone kusvika mukati menzvimbo iyo, ndokubva ndakafonera ndobva ndajoina group. Ndobva razorongwa zuva rebira. Funga pazuva iroro ndakanga ndisina kana mari. Ndokubva ndazongowana mari yekuti ndingotumirawo kuti vanhu vanenge varipo vabatsirikane. Ndobva ndakati kuna Apostle, ndokumbirawo kuti ndingave ndiripo here, mari yandakwanisa kuwana ndiyo. Vakati mukanonoka kutaura, tsvagai mari yamunenge mangowana shoma iyoyo. Funga ndakaenda mari shoma shoma, inotonyadzisa kutaura mari iyo yandakakwanisa kuzopindisa pabira ipapo. Ndauya ndasvika pabira, aiwa ndakapinda pamatare ndakabatsirwa zvakanaka. Ndokubva tadzokera paya. Tadzokera ndofunga pabasa pandaiva ndiri ndaingoshanda zvechikazhuwa zviya. Ndichishanda kudaro, ndo pandakange Murungu achindiona mashandiro andaita. Achindiona mashandiro andaita paya ndobva ndazodzoka. Ndakadzoka ndakanga ndichinoya kuzoita manhikini magati. Ndaita magati ndakapuwa tsananguro dzokunzi mhofu pamuri kupinda musawani kana chamunotora kana chamunoisa muhomwe kana kangava kabhaudi kana kangava kachii. Murungu wenyu ane zvaanoda kukuitirai. Zvinhu zvacho taitotaura ndinofungidzwa kuti vari kungotaurawo senyaya, ndatombozvinzwisisa kuti zviri kumborevei. Ndakabvapo ndofunga takabva tazotanga gore no 2025 ndopatakauya kubasa. Ndakatovarayirwa Murungu, ndakangoona atongoya kwandiri, ndobva atotaura kuti shemu ndo the only guy watoona anogona kuziva nezvemapatsi. Ndiye akutondibvunza kuti urikuda basa here. Ndikati basa ndinorida. Ndokubva ati no, ndichambotanga ndaenda kuna director ndomubvunza kuti zvinoita here. Ende ipapo zvinhu ndokunyepa zvanga zvakaoma zvokuti ndiri munhu wekuti ndaiti ndakapinda basa pamwe ndaingobuda ndega. Mari dzacho pamwe ndikapinda dzisingazobuda zvakanaka, upenyu hwangu husina kutomira zvakanaka pamararamiro andaita. Kubvira even kuti ndive nemarelationship akati nakei, zvose zvanga zvichingonge zvinongodzokera kumashure kungozviita apa. Wada kuti musvike pakuti mugarisane, zvaibva zvangoparara zvakadaro. Saka ipapa ndoda kutenda kuti zveshuwa zvandanga ndapuwa mumatare ndo zvakazobuda sei zvazviri. Ndakabva ndatoti February achitanga, Murungu akabva atouya abva atondakuti tanga next nherikini tora madetails ako next week ichirehwa manje wiki raFebruary. Ndobva ndauya nemadetails aya ndokutotanga. Ndakambototi ndinonga kutoti February akatopera, ndaisatonzwisisa kuti ichokwadi here chiri kuitika ichi kutotaurika icho. Toti ndatopinda basa here inini. Ndatoona pay yatopinda. Inga ichokwadi. Ndokunge ndadzoka futi mumatare ipapo ndakange ndakaudzwa kuti zvamunorota izvozvo zvinoitika. Saka before ndakange ndakarota salary yepabasa ipapo ndichitopuwa ndisati ndatombopinda basa. Ende zvitoshamisa ndo salary yandiri kupuwa iye ndakange ndakarota iyoyo. Zvese zvandanga ndichirota izvi nezvinotona zvinhu zvacho zvese zvinenge zvichingoitika zvichingofamba nenzira yakanaka iyoyo. Saka ndinoda kutenda zvikuru nchiti zvinhu zvacho hazvide kuneta. Ende zvinoda kuti iwe na uchienda ikoko Apostle, enda mwoyo wako uri panzvimbo wakaperera uchinyatsonzwa kuti zvinezvi ndakunopona. Ndofunga musi wacho wandakauya pabira ndanzouya ndakaita sechimwana chidiki, ndakatanga kutombojamba ndiri mubathi nchigeza kuti zveshuwa ichokwadi here. I think kuti ipapo ndo pakatove nebreakthrough yangu. Ipapo pandakatanga kungonzouya ipapo ndo pandakanyatsoona kuti zvinhu zvangu zvakuendeka. Ndichitozongosvika kana pabira zvakazosara zvoitika hazvo, but ndanyatsoona kuti
kunyatsonzwa kuti zvinhu zvangu zvinezvi zvinenge zvakutotanga kutofamba ipapo. Saka ndinoda kutenda ndichikurudzirawo vamwe vanhu tisangoperera kana pamafoni kana kuti chii kana mugurupu muyavo. Ndine shuro kuti vanhu mutsike panzvimbo munyatsosangana naapostoro munowana chamunogamuchira chamunenge muchishuvira muupenyu. Shanduko munoiona, musadzokere kumashure. Zvisave zvokuti uya uchiuya kuda kuzoedza kana kuti rega ndinombonodai. Uya mwoyo wako wakaperera, pfungwa dzako dziri pamwe chete. Ndo zvandinoda kutenda izvozvo. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere. Nhasi tatirika titsvage Apostle Monalita vatitsanangurire kuti chinombonzi mudzimu wacho chii uye zvakanakirei kugamuchira mukati mekurarama uye nemukati medzimhuri dzatinobva. Mudzimu unenge wakakosherei? Apostle, makasimbera. Ndiri kwangu Frank wakadi. Aiwa, inini ndinofara mazuva chete ndiwanga awanda ngerise holiday. Aiwa, holiday yange ichinakidza zvisingaiti. Tinosvikudza. Apostle, nhasi nyaya yatauya nayo ndovimba tine testimony yamukoma vanga vachitaura vachitsanangura kuti inini zvinhu zvangu zvaisafamba kana mabasa chaiwo handina pabasa pandaigara kusvikira ndazosangana naApostle Monalita vandibatsira ndagadzirisa chivanhu chaida kugadziriswa pandiri. Ndakabva ndatowana even wanano ndikawana munhu wekugarisanawo naye mukati mekurarama. Apostle, chinombonzi mudzimu ngatitangire ipapo chii uye zvakakosherei kwatiri sevanhu vatema kuti tigamuchire mudzimu yedu? Sevanhu vatema chinhu chakangoko tisu vanhu vatema tiri kuramba but kuvarungu handiti tradition yavo chii maancestors avo vanotogamuchira and vanotozvinzwisisa vachienda kumagrave handiti grandfather, forefathers, even maparents chii vachitonotaurira. Vanotoenda kana mumaforest, vanoenda kumabeach, vanotonotaura handitika nema-ancestors avo. Ndezvedu isusu vanhu vatema takafunga kuti murungu haaiti zvinhu zvechivanhu, vanoita chivanhu chavo chakanangana naivo handitika chechirungu. Handiti zvinofanana nekuti even maChinese, maJapanese, maIndians vanotoita chivanhu chavo chakangofananawo chinoenderana navo handiti. Isusu tisu takada kutanga kuzviramba nekuzvishora nekufunga kuti ndikazonge ndichitaura chirungu, ndikazenge ndichizoonekwa ndakuita zvechivanhu changu, inini ndanga ndiri kumbotaura nechirungu kana kuti ndakadzidza saka ndikazoonekwa ndakudai. Udofo hukuru huya handiti. Vakatodzidza vacho vari kugamuchira chivanhu chavo wachichiita handiti. Panapa panosvika mahigh profile people handiti, vane maPhD, madegree, vane chini, vane mamasters, vane chii handiti, vanouya kuzogadzirisa chivanhu chavo handiti pano. Saka iwewe ukazoda kutarisa munhu anotuka stiriki, mutarise zvaatongori. He or she is just nothing. Haana kana chaanacho kana chikoro chacho futi haana handiti. Kubatira chikoro padenga handitika. Obva azviona kunge ozvisa palevel yesiriyo, because kana wazviisa kulevel yekuti wamurungu, varungu tiri kuti vari kuteedza tradition yavo. Saka who are you? You are nothing, you are nobody handiti, because hausi kukwanisa kuti uteedze tsika dzako dzaunosanwa kunge uchifamba nadzo dzerudzi rwako handiti. Bible racho ravanoti futi Bible, in the Bible zvakanzi honor your father and your mother handiti, kuti mazuva ako awande panyika
handiti kureva midzimu yako. Kune vamwe Frank vanondibvunza kuti naye apostle ko kana senge maparents angu ndichitozwa kutoti ndiwo vane maproblems ari kukonzeresa muupenyu hwangu, kana kuti wobva wafa ndichizwa kuti maparents angu anga akaromba ndiwo vari kukonzeresa maproblems andiri kusangana nawo, saka ndinowaita ona how. Ndinomuudza kuti ukuku behind the scenes kune matateguru, ndiwo unenge uchitaura nawo ende ndiwo unotokumbirira kuti onai ndakaberekwa nembereko yechitadzo, handiti ndakaberekwa nevabereka hautuki, handiti but unototaura uchipira kumatateguru maancestors ako kuti onai ndakaberekwa nevabereka vakada kupfuma kwekuromba, vakatiinishiyeta isusu vana muurombwa hwavo, handiti nhasuno imimi ava vakwamuri kunyika dzimu ndimunotonga, handiti kuti mweya yavo nezvavakapara pano pasi zvigone kuzorora zvichiparara, handiti saka munhu utozototi apostle ndandisingazivi ende maita henyu, handiti saka ine ndinoti vamwe wacho kushaya ruzivo chaiko chaiko kunoita kuti vatuke midzimu yavo kuita sekuti akadonha mudenga. Wakabva kupi, handiti kuti uzovepo? Kune maforefathers ariko chinyi variko wakaita kuti uzovepo, vari connected naMwari. Zvimwe zviya midzimu yedu naMwari zvinongofambirana hand in hand. Mabasa ako unozoita iwewe uri zvinofanana nekuti iwe uri kufambidzana namidzimu yako naMwari, ukabuda mugwara ukatungamira mberi kwemweya, mberi kwevadzimu, mberi kweHoly Spirit, vanokusiya, handiti uchiita zvawaakuda iwewe zvenyama. Ndosaka tichiti tikati fambe ngatibvunzei mweya, handiti kuti mafambiro etiri kuita ndiwo here, mabatiro ataakuita ndiwo here, handiti zvataakuita ndizvo, shamwari dzataanadzo ndidzo here, handiti mweya unotaura newe nokuti unongoona kuti zvese watungamidza inini mberi, zvawatungamidza inini mberi, chirega ndikuudze kuti aiwa pawanga wakufamba napo handipo, zvawanga waakuronga handizvo, shamwari dzaunadzo handidzo, handiti saka iwe ukaita munhu wekuti always unotungamira mberi kwevadzimu, mberi kweHoly Spirit, unogara uri munhu akarasika mukati meupenyu hwako. Midzimu naMwari wedu zvinofambirana hand in hand, handiti saka hapana pounoti nokuti Mwari zvavanoita vadzimu vedu, iwe uchifa vanotarisa mwoyo wako, vanotarisa mabasa ako. Tongoone mabasa akadini, zvaungo uchibata mabasa ako akanaka, unoenda waakudzorwa waakuita ngirozi pasi, ndo midzimu yacho. Waakubatana nedzimwe ngirozi dzaMwari, handiti dzavanokupa kuti idzi ndodzouchafamba nadzo unorwira dzinza rako, handiti saka vanhu havazvinzwisisi zvese izvozvo, asi vanhu vanonyebera. Frank, ndakazviona, they pretend as if they don't know zvinhu zvechivanhu. Why is it in November hakuna munhu anoti ivo vacho vanotuka midzima, hakuna anororwa, hakuna anorora, hakuna anochata, nekuti nguva yatiri kuti isusu hedu takazodza kuti isusu tinofamba naMwari wedu nevadzimu vedu, inguva yekuti tinenge tiri kuti aiwa vadzimu vedu mhondoro, masvikiro, chinyi vakazorora, saka hakuna chinoitwa. Saka iwo wai wachizozviteedzera izvozvo because ndezvechivanhu, vanozviteedzera chii, handiti ndopaunoona kuti vanonyeba. Ndivo vanhu vaiva vanofamba usiku kuenda kunobatsirwa, ndo vanhu vaiva vane nyoka mudzimba, ndo vanhu vaiva vane zvikwambo mudzimba, ndo vanhu vaiva vari musatanism, but vanoda kunyebera vanhu, handiti kuti hakuna zvakadaro kumhura kutuka kuti ndiwo wazotorasika, ndiwo wazotodini. Inini Mwari wangu akanditi ramba uchidzidzisa vanhu,
vaziva kuti chinonzi kunamata kuita sei hakusi kutuka midzimu yenyu asi kuti kuzvigadziridza iwewe pachako. ndiwo unosanirwa kuzvichenesa iwewe pachako mabasa ako, because haungaudzwi nemunhu Frank ari kusviti ndinonamata but tarisa mabasa anobata, anonyeba, anofeva, chifeve chekupedzisira, handiti anonyima, handiti ane mabasa akaora anobata, anoshuvira vamwe vakatouraya, handiti unezvane a number of ladies vari kubvisa nhumbu vachienda mumachechi, but vanozoti nzve unobvunza chichi nhumbu zvakasai, vachibvisa nhumbu kuda kunzi aramba achinzi ari single. Umwe akamitiswa mwana 1 anenge akona kuti nini kuti ndatomitiswa kaina, handiti kuti ndizoite a single mother of 2, 3, 4 children with different men, hazviite, beta kubvisa. Vari kubvisa nhumbu vachienda papraise and worship, vari kubvisa nhumbu dziri kubviswa chibviswa kuti munhu angonzi ane mwana 1, vamwe vacho vada kuti nzwanzi havana achisvika 30 years 35 years achizviti handisati ndatomboroorwa, handina mwana, chichi ndakangodisappointwa nerelationship yangu yekutanga ndatozonda kutogara, handiti ari kuenda kupraise and worship. Vatinotoziva isusu vari kuenda kupraise and worship vachinoshimanda nendimi dzenhema, handiti yeti vakauraya, vane vana hobho vakaurayira mudumbu vachibvisa nhumbu, handiti saka munhu akadaro ozokuudza kuti kune chinonzi midzimu madhimoni, musanyeberwa nevanhu ivo ndiwo vari kutoshandiswa nemweya yakwasatani yakaipa yekuda kubvisa vanhu muchakanaka chekurumbidza kukudza midzimu yavo, handiti nekutenda kuna Mwari wavo kuti kudenga kuna Mwari ndiye musiki wedenga nepasi, handiti saka nyaya iripo ndeyekuti iwe kana usiri kuzvida wadirei kukuzvituka, zvisiye uregere vanhu oda vakaona kuti ndo nzira yakanaka, waiteedze nzira yekukudza midzimu yavo nekunamata Mwari wavo. Siya vakadaro, nekuti hatisi kunamata midzimu asi kuti tiri kukudza midzimu yedu nekuti ndo yakatibereka, ndo kwatakabva, ndo vanotivhumbamira, ndo vanokurumidza kuti iwe chenjera pawakutsikapo, handitika pane zvinobaya, pane minzwa, handiti Mwari vanotoziva masikiro avakaita kuti ndosaka vachitida tese tiri maZimbabwean zvatiri, uri muNdebele, uri muShona, uri muTonga, muKalanga, uri muZulu, uri muXhosa, uri muSotho, uri muTswana, uri muMozambican, uri muPortuguese, uri muFrench, uri muChinyi, uri muDutch, uri chii, uri muChina, uri muIndian, handiti uri muJapanese, vanhu ivavo vane kubata muRussian chi une vanhu ivavo vane kubata kwakatosiyana siyana, handiti kwavanorumbidza matateguru avo, asi Mwari anoti muri 1, ndinokudai mese sezvamuri, asi judgment inochimira panomwe pamabasa ako. Awanga uchiita sei? Uchiita. Mwari havana kuti ini ndichatarisa tradition yako ndo ndichakujajira kuti iwewe sei uri kutenda muchivanhu, sei uri kutenda muchihindu, sei uri kutenda muchibudha o muchiwhatever. Mwari wakati even uchindidaidza pamusi wekupedzisira ndopetichasangana ipapo, kuti ungosiri wangu iwe unonyepa, muchizoona vamwe vanhu varivo vanonopinda denga, moshambisika kuti munhu namata kwari kudzoka sei chipoko, handiti mweya wake warambirwa apa padhuze kuti no izvi hazvisviki kunizvi kubva kuvadzimu vacho naMwari wacho, handiti musanyeberwa nevanhu vada kunyebera vanhu kuti hanzi kuchazouya judgment day pouri kutofa. Judgment yako neiwana ipapo. Kune vamwe vada kutinyebera masatanist panapo kuti hanzi inini ndakatofa ndikaudzwa kunzi kutongwa hakusati kwako. That's a lie, Frank. Ukafa ibvozwa kuti watofa. Mabasa ako akutotongwa ipapo.
kuti chiiko chawaiita iwewe uri pasi unokodzera here kuti udzoswe wakapiwa dzimwe ngirozi dzanyadenga kuti uzosikotarisa dzinza. Handiti kana usingakodzeri zvatoperowo zvakadii. Ndo vanhu vaya muchiona katichitaurira vanhu kuti apa munoenda mumasango, mumakomo, mumadziva. Handiti please endai makaera. Kumbirirai nzvimbo yamuri kuenda kutanga kuti inoendeka here kana kuti yazara mweya yakaipa. Musazonotore mweya yakaipa mumakomo, mumasango. Handiti musabve ikoko makatoremerwa wesi kupinda kuremerwa kwaunga wakaitwa. Kumadziva kwamuri kuenda kune vanhu vari kufa vachikandwa mumvura, kune vanhu vari kufa nemafloods, kune vanhu vari kufa nezvikepe zvinokepesaisa. Handiti saka iwewe hazvirevo kuti vanhu ivavo vese vanenge vari vatsvene. Vamwe vacho ndivavo kuti mabasa anga achibata maiwe haaite. Saka mweya wake unenge uchidzungaira kutsvaga pekunogara. Handiti ndosaka muchiona kuti kune tuvana nhasi uno tokuti kana kumonera chiuno chekuti unoti naime mwana zvaari kunzi ane 6 years. Pane spirit irimo yakatopinda kare mwana uyu ari mudumbu. Handiti spirit iyoyo ndo iri kumupa yakamupfeka. Haaziriye ari kutamba kwete. Handiti saka zvimwe zvinhu noti ndiri kuona a number of vana vandaiona vachikura ini ndichitaurira vana mama vachati vanhu vega namatirisai vana venyu wadhilivhwe kumweya. Hakusi kutamba kwemwana mudikoko. Handiti hakusi kutamba but nhasi uno vana ivo vakapera kumitiswa vese. Vanhu vakutanga kundifuna aposo zvamaitaura zve munhu wamwari zvamaitotaura zve zvamaitotaura izvozvo mwana wangu amitiswa ane 15 years, mwana wangu amitiswa ane 17 years. Asi patai wataurira waifunga kuti mafanisi. Handiti but semunhu wemweya unenge watoona kuti izvo zviri kuitika pamwana uyezvo pane mweya uripo usina kunaka. Mwana uyu dai akurumidza ubva angodhindivhwa mweya uyu ubve paari. Hatite vanhu vanorambidzwa kutamba but mukada kutarisa kune vana vanotamba zviri so decent, zviri so decent but zvichitonakidzwa chinoti mwana uyu ari kufamba nebhiti ari kudii zvakadzikama. Handiti saka nyaya iripo ndekuti vanhu vasanyeba ende vasade kunyebera vanhu. Zvotanzei ndakazotoenda kudenga ndikabva ndanoudzwa kuti regerai kunamata zvakare kunyeba. That's a big lie yemasatanist. Because masatanist zvavari kuda kuzama kuita vari kuda kuparadza chinonzi midzimu, nekuti wakaona ndo chinhu chinokurumidza kuvafumura. Ichocho ndo chinhu chiri kukurumidza kuvapedza pawa. Handiti saka wakaona kuti isusu ngatispreadei gospel rekuti hakuna chinonzi mudzimu, hakuna chinonzi mudzimu, mweya yetsvina, mweya yetsvina, so that isu tinyatsosare nevanhu tichidhila navo. Handiti saka zvinhu izvozvo vanhu vasanyeberwa nevanhu vanotanzi ndakafa ndikamuka ndakaudzwa kuti zvakati. Hakuna zvakadaro. Mwari pamitemo yawo ine kumoka tikudza baba namai. Mazuva awande panyika ndo midzimu yacho iyoyo. Saka zvinhu zvinodyidzana hand in hand. Zveava vanoda kumhura yoyo zvakazodai vanhu musazviteedzera izvozvo. Siyai vanopenga vachipenga, imwe mufambai negwara renyu ramuri kufamba chi as long uchizoti zvinhu zvangu zvakachena. Handina pandakaenda ndikanorumbera chipo chiri mandiri. Hapana pandakaenda ndikanorumbera midzimu. Hapana pandakaenda ndikanorumbera chipo kana kuti chekuprofita kana kuti chekudii. Famba nenzira yako as long as uri kunzwa kuna Mwari uchinamata uchinzwa kuvadzimu wako uchifamba negwara rako rakanaka. Ungaitwe sevakapusa nhasi. Handiti but reward yacho uchaiona yekuti kuteedza kufamba nemidzimu yako chinamata Mwari wako zvakanaka. Uchaona kuchengetedzwa, uchaona kukomborerwa mukati muupenyu, uchaona kuvhurirwa. Kunyangwe zvanga zvakawansika zvinovhurwa. Handiti pamusoro peupenyu hwako. Regera vanozviti ndo vakangwara. Wadini? Wamhanya mberi kwavanenge wachimhanya wachienda wachifurirwa wachita sei. Regera waite sei.
waite, asi mangwana unozomhoresana nawo maoko kudai hazviya ndimi kaimi. Handiti makati izvi ndezvemadhimoni. Handiti honai pamawe manje mapapi nhasi. Handiti yes. Asika tiri ipapo apostle pamuri kutsanangura kuti vatinoti masatanists ava kana kuti yatinoti satanism iyi chinhu chaikaona kuti chinokasika kuifumura midzimu. Totarisa futi mharidzo yekuti midzimu, mweya yetsvina, mweya yakashata iri kubva futi kune vechitendero, vafundisi. Imi mana apostle ndimi futi munotiudza kuti izvo midzimu madhimoni. Ukakudza midzimu yako wakutonamata mashavi, wakutonamata mweya yerima. Saka tonyatsoziva zvipi vari kuchitendero ava vari kutuka midzimu ava, toti ndo vamwe vacho here vari kushandiswa futi nesatanism kuti vadzungaidze vanhu vabve paunhu hwavo sevanhu vatema, vachivhura madhozi ekuti kana satanism ikauya inovawana vari vulnerable. Right. Ndanga ndiri kutaura ndichiti mumachechi umu, machechi mazhinji azara satanism. Satanism iri kubva kuvatungamiri wavo vanenge vanoromba uko, vanochuya voti vana vesangano zvikwambo zvavo, maspiritual husband, maspiritual wives. Handiti right. So satanism ende vanotozoinitiata futi vamwe vanhu macongregants avo vovainitiata. Handiti ndozvaunoona kuti kozvinezvi vanhu vakuti mumachechi maakutyisa kunotsvaga wekuroora because ndo matoipisisa bheta ungozvisanganira nako nemunhu wako. Kana akazoti ini ndinopinda kuchechi kwakati kana ndopinda zvitori nani pana kuti uende kunopinda muchechi uchiti hanzi ndiri kutsvaga munhu wekuroora kana kuti wekuroorwa naye anonamata. Anamata waziva mwoyo wake here kuti ane mwoyo wakaita sei? Spirit yake ndeyekwamwari here kana kuti kwadevil? Nokuti ndo vanhu vazara mumachechi. Handiti devil agara mumachechi, ndo manyatsogara imomo. Saka hapana, ndosaka muri kuona kuti mabasa ari kunyanya kuitwa mumachechi echipfambi chinji akawandisa. Hoshaya kuti iri kunzi imba yaMwari iri kutoreranwa varume, imba yaMwari iri kutoreranwa vakadzi, imba yaMwari iri kuitwa mabasa akaora kudai so. Handiti saka satanism yatowanda mumachechi, ndo mayawandisa imo. Yes. Ndakatarisa panyaya yamukoma vanga vachipa testimony, mamwe matambudziko andaona avanga vachitsanangura kuburikidza nekusakudza midzimu yavo. Vanga vachitaura kuti inini basa chairo raindinetsa kuwana, ndaingowana basa zvezvonzi chimboya umbobata apa but ndisina chiri permanent chinobatika chandainyatsooti apa pandopa basa pangu apa. Uyezve kuroora cheko kwakanditorera nguva, ndaishaya munhu wekugarisana naye mumba. Ndeapi mamwe matambudziko apostle angaunzwa nekusakudza midzimu yedu? Uyezve tingaita sei kuti uzive kuti zvichida pamwe inini ndini Frank ndine mudzimu uruda kubuda pandiri, uruda kugamuchirwa, ndinoziva nei? Okay, kazhinji vanhu ava madreams vanopiwa, handiti ekuti anotomutambudza madreams iwayo, ende uyezve anenge ari munhu wekuti anotoona ega sometimes kuti inini handisingori an ordinary person. Pane zvinhu zvaunenge uchiratidzwa zvisiri kuona vamwe. Handiti madreams anenge achikutaurira. Saka ndo panozopa kuti munhu kana kuti ati chega ndinoconsulta, ndimbonobvunza, ndimbonoonekwa kuti zvakamira sei, chii chiri kunyatsoitika pandiri. Handiti ndo paanogona kuzochiudzwa kuti imimi zvakadai zvakadai zvakadai, but onaika mudzimu wacho uyu ari kuda, uyu ari kuda, uyu ari kuda, things like that. Saka izvozvo zvinoda kuti zvinge zvichigadziriswa, like iyeyo murume uyu is now 39, anga asati atomboroora,
anga achingosangana nemadisappointments nokuti panga pane urombwa mukati medzinza rake, vanhu vakabata, vanhu vakarombera midzimu chinyi mukati medzinza. Handiti zvichibva zvakanganisa, asi iye anga akasarudzwa nekuti paakauya panapa akabva audzwa. Handiziri ndakamupa that prophecy yese yaazonga achitaura patestimony yake. Handiti akatopiwa naFather Apostle. Handiti ndiwo wakamupa testimony inonzi prophecy yake yese, wakamupatsanurira matare ake, akaudziwa. Handiti zvese zvaakatoudzwa kuti usazobate kana chinhu pakambani ipapo. Handiti asi akateedza taura kumwe, akaudzwa kuti unofanirwa kuuya usunungurwe mhepo idzi dzese, then wozoita magate ako emasvusvu ekuti ukonekte nemidzimu yako ikupe basa iro. Wopedza uri kurota idzodzo dzese uchaona dzisazadzisika. Handiti saka ndo zvaakaita, akateedza saizvozvo, akadzoka akasvikoita magate ake emasvusvu chichi, then ndo patakatositonzwa munhu akutofona kuti inini ndatopermanent pabasa paya, ende nesalari iya yandakatokuudzai ndo yandabva ndatangiswa naye. Akatangiswa nemari yake yepamusoro zvinonakidza. Handiti saka ndo zvacho izvozvo zvekuti chokwadi munhu aingoti ndiri kuenda kuchechi. Handiti ndiri kuenda kuchechi, kumba kwedu kuchechi zvakazodai, ivo vanhu vanenge vachingohwanda nemachechi avo vachinoromba, vachirombera midzimu, vachiita sei. Saka akazozviona ega kuti zveshuwa midzimu iriko. Midzimu ndanga ndichiita urombe kusvika pa39 years ndisina mukadzi, asi izvozvizvi atoone relationship yake chaizvo yekuti manje akati Apostle ndinge ndichitokuudzai kuti ndakuendesa mombe. Handiti kumunhu wangu. Saka ndo zvacho izvozvo zvinenge zvichidikwa, zvinoratidza pachena kuti weduwe midzimu iriko, ende inogona kukurwira kune zvimwe zvinhu zvausingafungiri kuti unogona kurwira. Unokwanisa kumisirwawo musha nemidzimu yako, machembere ako nemachangamiro ako anokwanisa kukumisira musha uchitomira. Handiti saka ndizvozvo zvacho zvatakagona kuti tinge tichinoita, akazvionera ega kuti zvechokwadi midzimu iriko ende inobatsira. Kune vamwe apostoli izvezvi kugara kwatakaita kunoko zvichida vari kutoona hope dzaionekwa dzamuri kutaura kuti vanenge vachipiwa vanhu ava, asi vari kuzviignora. Zvichida pamwe kumachechi kwavanoenda vanhu vachiudzwa nzaiwa imwe madhimoni, imwe yakaipa, imwe yakashata. Mashoko amunawo kuvanhu vakadaro ndeyekuti chii? Ine ndoda kungokurudzira vanhu vari kunyeberwa mumachechi, ongorora upenyu hwako, zvouri kutuka midzimu yako zviri kuendeka here? Pane vamwe vanoti ini zvangu zviri kuendeka nenyaya yekuti ane vabereki vari kupira midzimu kumushoko, vachitaura zita rake kuti onaiwo mwana wangu ningi, onaiwo mwana wangu ningi, momuvhumbamira, momuvhurirawo zvakanaka, musangomari. Uri nherera chaiko, zviri kukuendekera here? Unene vabereki wako kuchichikoko munotuka vadzimu, zviri kukufambirai here? Kana musina kuinishietwa musatanism kuti mugonawo kuzotora vamwe muchiti aiwa kunamata chete zvinoendeka, nokuti vamwe vanenge vakatoinishietwa. Ndo vanhu vaya vamunoona vanosponzwa netumari kuti atange bhizinesi adini kuitira kuti agope testimony kune vamwe. Handiti kuti aiwa zvinotoita siyanai nazvo izvi zvemidzimu izvi zvakazodai. Ndiri kutaura kuti pamunhu asina kuinishietwa uri kutuka midzimu yako everyday, zviri kukuendekera. Kana kuti unoti shande wadzokerazve pekutanga, shande pana kuti uende mberi, unoramba uchitangidza upenyu hwako, unoramba uri munhu anotangidza chete upenyu hwako, hausi kuenda mberi, uri kuramba uchitenderera panzvimbo imwe chete. Handiti nekuda kwokuti uri kutuka midzimu everyday. Handiti nenyaya yekusaziva, nenyaya yekufurirwa, nenyaya kana kuti yekuda kutonyara. Mazuva ano hauna chaunotombonyara, kuona social media yese wakuzvibudisa pachena wachiputa bute live. Handiti kusocial media vamwe ndo vari kuwanza
handiti but mudzimba dzavo vanotopira handiti vachikumbirira vachikanda bute pasi but kana azobuda uko haadi kutaura zvake nezvazvo but anenge achitoita mumba make opedza munhu anenge achingoti munhu neupenyu hwake vari kutuka ndezvavo ge vatuke vachangoonawo kuti upenyu hwavo huchaenda nekupi handiti saka ndizvozvo midzimu ndiri kuona kuti vanhu vakawanda vari kutanga kudzoka Frank kuda kudyidzana nemidzimu yavo kuda kukonekta nemidzimu yavo nekuti wakaona wega kuti chinhu chakanaka kudyidzana nemidzimu chinhu chakanaka kufambidzana nemidzimu yako. Yes. Vazhinji apostle vanobva vati iko zvino chaakunetsa ndechekuti takura panguva yakashata, panguva vazhinji yava kuda kuita zveurombwa zvechii. Ungaziva sei kuti ichi ndo chivanhu chatiri kuita ichi kana kuti ichi hachisisiri chivanhu asi watova uroi? Ndofunga ndo imwe pfungwa inoita kuti vazhinji vatye kuita zvinhu zvechivanhu nokuti vanenge vachiti hatichaziva kuti zvakachena ndezvipi. Pamwe pacho unogona kunge wakutorombeswa kana kuti pamwe pacho wakutoita zveuroi uchiti uri kuita chivanhu. Vangaziva sei kuti ichi chivanhu chakachena kana kuti aya atova mabasa erima ataakubatiswa? Right. Chaunosanirwa kuziva nacho iwe pachako ndechekudai. Ingozvipa example yekuchechi kwauri kuenda. Uri kuziva sei kuti mutungamiri wako akachena? Uri kuziva sei kuti zvawaakupiwa muchechi imomo zvakachena? Hausi urombwa here hwawaakutopiwa? Handiti? Ndo zvinofananawo nekuchivanhu. Tarisa wega uchisvika panzvimbo. Right, zvauchaitirwa, zvauchaudzwa nekubatwa kuri kuitwa matare ako. Tarisa kuti zvakajeka here? Hauna here chimwe chawaakupiwa chisiri kunzwisisika? Ibva wachirambira ipapo kuti no ichi handitori. Nekuti kazhinji kacho zvekuromba Frank, inga munodzinzwa n'anga dzinorombesa, maprofita anorombesa, vanotaura kuti munhu anotonyatsouya utotaura kuti ndaneta nenhamo, ndiri kuda kuromba. Handiti? Asi ndirombesei zvekuzoti zvisingadi ropa zvakazodai zvikazodai. Handiti? Ndo pawanoitwa iyaiya yemakore auya yekunhongeswa mheno chibage. Handiti? Huku dzonhonga kuti kana yakunhongerawo 80 saka uchararama 80 years, kana yakunhongera 40 uchararamawo 20 years but unenge uchiita mari, kana yakunhongerawo 20 years 30 years 50 years ndizvozvo. Pa50 years ipapo unenge uchifa nemari but bva wangozivawo kuti 50 years dzako dzichikwana uchifa. Handiti? Saka ndo zvimwe zvinoitika izvozvo. Vanorombesa vanototaura kuti panapa indinorombesa wawinga chii, uri kuda zvipi, munhu wozvisarudzira zvaafambira. Saka kashoma kuti wangoenda. Pane zvimwewo zvekuti munhu anenge ari kunetswa nemhepo dzake dzaakumunetsa. Oona kuti Elizabeth iwe Frank iwe unoda zvinhu. Handiti? Mari yanetsa, imba yanetsa. Ndosaka chiti dzimba hadzifambirwa asi dzinokumbirirwa kuna Mwari nekuvadzimu wako. Anokuberekesa zvikombo zvake zvechikadzi zviri kumunetsa. Anokuberekesa zvikombo zvake zvechirume zviri kutomunetsa. Tuona uyu kamukadzi ari kutsvaga murume, ndakuisa. Handiti muri kuzviona? Saka izvozvo vanhu vanosanirwa kuzvichenjerera zvakanyanya. Unopiwa murume wechikwambo, turi kuda kunotsvaga murume kun'anga, turi kuda kufambira vana vevanhu kupi? Kun'anga. Wobva wanopiwa chikwambo. Wasangana nemukomana wako zvakanaka-naka, ko waakumufambirirei futi kun'anga? Wadii kunamata nekukumbira kuvadzimu wako? Chisimbisai wanano iyoyi. Kana ari iye murume wangu wechokwadi, kana ari iye mukadzi wangu wechokwadi, simbisai wanano iyi. Ndo zvinhu zvakachenaka. Ndosaka tichiti kune vanhu, aiwa unouya unoita magata ako emasvutsu uchikumbirira kumachembera ako chichi kuti wakumisire imba nekuna Mwari wako, kuti umisirwe imba. Handiti? Hakuna chinhu chaunopiwa kunzi ichi chinhu ichi ndo chaunogara nacho ichi. Handiti? Uchifamba nacho kuti uatrakite varume wane mari. Ukangoona zvadaro chete watorombeswa.
vatorombeswa straight away. Hakuna zvinhu zvakadaro zvokunzi chiri kuattracta varume vane mari chikwambo chawatopikwa. Handiti saka usafe wakaitiswa zvinhu zvakadaro mukufamba kuonanga uchiita sei uchiita. Yes. Tinopendera Apostle ndeapi mashoko zvichida echenjedzo kana kuti ekuita kuti vamwe vari kunzoko vabengenuke maererano nekuembresa midzimu yavo nekuembresa vakararama ivo vasati vararama. Hatisi kuti kunamata asi kuti kungokudza midzimu ikoko tichinamata Mwari. Ndeapi mashoko amunoda kuvasiyira nhasi? Right, ndinoda kungotaura ndichiti iwewe kubva nhasi munhu handiti uri kuona zvinhu zvisiri kukufambira. Chimbori zama kabute nesalt cosalt handiti ungorikande zvako mubhaketi mako uchitaura uchipopotera mhepo dzakaipa dzese toti vadzimu vangu ndicheukei. Makabatana naMwari wangu musika vanhu musiki wedenga nenyika ndicheukei handiti nhasi unoyu wonaenda tambura mwana wenyu wonaenda shupika mwana wenyu handiti wapedza zvako uchibva wakanda salt yako kosalt imomo isa mvura yako ukanda neupfu chaiwo unobikisa sadza handiti kanda imomo handiti then wogeza miri wako handiti for 3 days uone kuti hauoni shanduko here. Kana wakanyanya kuumirwa zvakanyanya ita 7 days uchimuka early morning uchikumbira uchikanda bute rako mubhaketi handiti bute rematare handiti uchikanda mubhaketi imomo uchitaura nevadzimu wako uchitaura naMwari wako kuti batanai naMwari handiti musika vanhu musiki wedenga nenyika ndisunungurei. Honai zvinhu zvaramba zvakasunga, honai upenyu hwaramba hwakaita sei hwakasunga, ndisunungurei. Wobva waisa tukosalt twako woisa upfu hwako uchena woisa mvura yako handiti geza. Kana wada kuisa nefresh milk ndonge mari yacho unayo nekuti vamwe vanenge vasina kana mari yacho handiti. Kana une mari yekutenga nefresh milk woisa imomo geza miri wako 7 days uzoone kuti hautestify here zvinhu zvatosununguka. But wanzwa nekutsanya wakapindawo muma10 days 30 vamwe vanopinda wakupinda ma30 days kaJanuary uya ukapinda 30 days but hakuna zvinhu zvatoita worse handiti. Ita izvozvo uone kuti hausunungurwi here pachinhu charamba chakasunga upenyu hwako zvisiri kubuda mari isiri kubatika. Yes. Aiwa, ndinotenda Apostle. Ndine chivimbo chekuti vane nzeve vanzwa. Ndofunga manzwa Apostle vachitsanangura kuti zvakakosha kuti tiyeuke midzimu yedu, tikudze midzimu, tichinamata hedu Mwari wedu. Midzimu haizi mweya yetsvina kana mweya yemashavi sekutaurwa kwazvinoita mune dzimwe chechi kana kuti mune zvimwe zvitendero, asi kukudza vakararama tisati tararama kuti vativhurire nzira, vatisvitsire minamato yedu kuna musika vanhu. Zita rangu inini ndonzi Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV, ndinoti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.